Hello, morning, guys. How are you guys? How come through quickly, guys. Come through quickly, guys. Kurumidzai kungobudikira, guys. Kurumidzai kubudikira, guys. Kurumidzai kubudikira. How are you guys? Muri sei vamuka sei sanmona ninja nima chera ni apu with muri sei kumatimana nyika. I hope you had a blessed night. Anditika tamuka takakwana. We have to thank the Lord for that one. Okay, guys. Regarding a short announcement. My diaries, please do not disappoint me. Do not disappoint me, because some of the things that you do, you people guys on National Batirwa, end up tisa Batirwan, and it please. I got a call. Dr. Buddha, man, it's just not Dr. Buddha. That don't take any book at a passing Zorora. No putting the place power strong. You say, do to Gimona and Buto not guess Nadato Kesa, I won't up in the shower. That is the kind of chief and Madison down Unachi. There's an Uncle in the commission that we buy you a ticket. We don't give you cash. We buy you a ticket and we put you in a bus and you go back home. We don't give you cash in the end. So I'm starting to realize that most of the people that comes to us looking for help, they'll be looking for money. Not that's one thing that I'm realizing, right? They'll be looking for cash, of which we don't give you cash in the end. We buy you a ticket and you go home. If you've got extras, we'll give you extras and you in front of the camera and you go back home, right? So I got a call, Maxena and I, the two people who are supposed to go home early this morning. We spoke yesterday night, it was fine. This morning I got a call from this lady, my sister, and funding because this is a foreign land. Every day. Ground, so it's just knowing what is going on. People right now are problem. You have to go back home. Because December, so she said to me, I'm like, what? What? In the face of fake and you're telling me, and from here to where you are is 2 hours drive. You're telling me to what's going on? Because politics, that's the one, there are things like that. And my sister, are you a legal somebody in this country? No, she's not. So you're telling me of politics, and if you were to be deported today, where are you going? Where will you go? What is this that you are telling me now? What's going on? So I'm telling you things like that. I'm like, but you, my sister, you are even older than me, and you can make your own decisions. Your mom is old. Surely, if you are 44, 45 years, 46 years, mama from give 60, 70, and and at old age, it's very normal, guys. People can have problems, things like that. And so what's the big deal here? And wakawanda venyu kia kugara muno andika zvongoti ningoshikodoja bullet unogona kugara muno 5 years uchidoja bullet, but one day you never know what's going to happen, especially now that there is manoise esaruda kuitika handimaona. So what you want is kuda uchaida kuona saka are you decide kuita pofu here? Are you deciding to become blind? Are you really blind? Handimaona. So ndasvika pakuzotaura nemai sister ndikanesana ndikamuonesa kuti no, my sister, you have to go home and get these eyes fixed. And the devil does that, guys. Musisanya kumushora. Satan panoda kuitika chinhu chakanaka anovhiringidza. He comes with tricks dzekuti usabatsirwa. So ndamuonesa ndikati musati, my sister, this is your life that we are talking about. Your kids' life depend on you. And it ari mumaoko ako, because if you are going to be blind, your kids are going to suffer the most. Think about your kids. Everything else is noise. Whoever talks, people, they'll always talk. They will talk every day, man. Ignore people and do what is right for you. And unowana kupi zvawaitirwa nemadiaries takuitira kuti we are sponsoring you kuenda kumusha, and une mari yekusvika kumusha chinorapiwa, une mari kumusha kunosvika chinodya, and une mari kunosvika chinodzokesa. Who do you think is going to do that for you? We are not even related to you. Atikuzive. And but people who just because tine human hearts, tine moyo ichiri matiri, we've got those hearts ichiri matiri, and we decided kuti no, let's help this kid, this woman. Now wakungufumoti achakwanisa kuenda. I really wakarara nenzara you. Because mnakarara nenzara, this opportunity will grab
an opportunity yekuti regai nditoende kumba ndinobatsirwa. She would grab that opportunity. So I don't understand. Anyway, I managed to condemn that my sister, it's nonsense to me. You are going home to have those eyes fixed. Kumba ndoko ari kuenda. Saka let's me saka zati alright ngatisanganei. So nango ndikuprepare in case she comes or she doesn't come. And mugare maziya. Because namuza kati we are not going back, my sister. This is the devil and I'll fight this devil for you. Urkwenda kumba. You are going home to have, and guess what, guys? What had happened? You know, because of connections, she's not even going kunomira pama waiting list. Mufunge. Because we got somebody and a connection, and she connected me never that same hospital yekumashingwaniji vakati no problem. As soon as achingoshika, guys, I did not know kuti ndine power rakadaro. I didn't know kuti ndozikamwa kumwe kunhu ngokuti ndasingazivi ndozikanwa, guys. Aiwa imbondipaisa ndo dzangu sando, because when this person akandipa contact achinditi sisimeli fonera ava ndo vari kuita izvi zvokuningirikira ava ndo vacho vakuru vacho, ndikati ndivofonera zvakangofanana nokuti aindi ndinofonera chiti ndinani chikanzi sisimeli munozviunderestimata nai power ramunaro munozikanwa. Ndikati iwe ndisiye zvikanzi shuwa fandipa namba ndiri kufunda kudai. So people were happy, guys. Ndikangota problem asi ndikendisvika chitongo nooparetwa same time. Mufunge same time nditone masango anogwadza sadawo operation animaona hadawo operation, and the people were happy. Wakati wafara kanzi coming from me, this is an honor kufonegwa nemi. Ndikati aiwa it's an honor kuti imi mudaire phone yangu handimona, because ndimi muri kuseva upenyu hwavanhu handimazviona. So vakati achingosvika kuno kuchete just tell us kuti asvika obva atouya, handitika mupa namba dzedu obva andifonera obva atouya. Achingosvika kuno kuti tomutasa utotiwa check in masewa ekuti akamira sei, and then operation achodiwa papo ni same time tobva tomuita operation. So she's not even going to stay there for a long time. Handiti progress yake inongotitemeka indochadichameira kana angoti operation akurumidza kutohila obva todi akutoona otodzoka kubasa kuvana, because remember mukadzi uya nevana handimaona, she's got kids that she has to look after handimazviona. So tanetsana, and I'm just going there ndonomira at least umoyo wemwana uyu wokumitiswa ushu handimaona unomurume wake ushu wokuramba nepicture yemurume achiti handina kwai picture unayo ndichanosangana naye chazvitaura pamberi pake. Kwai wakatadza vanhu picture yemurume, kwai murume wacho mudhara asi musvinu, kwai ritori gentleman chairo. Gentleman ritipe tiri yanika hadi kuyanika gentleman achiti handina mapicture handina namba dzake hanachi iyanaye gentleman achiziva pane gentleman chiriri papi kudapo pamwe murume wako, guys, mucomment section pamwe ndi baba wako mucomment section hatiazivi asi picture kwai unaro. Saka ndanomuconvinza kuti tuone picture wakatadza vanhu kuti tuone kwapa vanhu kumba kwako picture tuone picture ondipa picture yaro ndoda kutoriposta ngavachengete mwana wababa vada kuchengetegwa nani mwana handiti. Plus guys, kana uchinge wauya uine dambudziko rakafanana neiriri handitika usazoita dhikwa wabatsirwa nevanhu pano regai tobvira tongozvitaura mubve matongo nenyaya yakawanda handimaona. Usa expecta kubva watigwa zvese kubva kubhusu kusvika kubvudzi handiti. Patinge tagona ipapo ndipapo tenda Mwari nokuti kuzoona usvika patiri unenge usamba ndingakubatsira handiti. Saka kana uine uchifamba, let's say for instance une mwana, rega kubva wadhimanda kuti kumapamba sacho manitendera. You don't demand madhaipa handi. Isusu kukudzidzisa chinodzi upenyu tinokuti tenga manepisi uwache manepisi. Madhaipas iluxury kuzimbabwe kona vaite zvemadhaipa kuonta takaregwa nemanapukeni isu handiti toita zvinhu zvemanepisi zvatinoita. Saka zvokutodhimanda kuti madhaipas kofood iwe tatokubatsira kuti inda unotambura nhama yako uri paground kumba kune hama kuna vanhu handiti. Usati chadhimanda tenga manepisi kupepito, tenga manepisi kuzimbabwe azereva nepisi pose pose powasauzukupi handika ofekedza mwana anokura ndokuti udzidze namo. We are not here to babysit you and to spoon feed you animaona. We are here to teach kukubatsira nekudzidzisa life kuti mangwana usvinure, ufunge pawakapinda napo, ufunge nhamo yawakadarika nayo, ugona kuti kudzokera paya azviite handimaona. We are not obliged to help you, no. Ingoriwo mweya nemwoyo yevanhu vari pano, mwoyo yevanhu vari pano kuti rega ichibatsirawo sekesi inenge yangounzwawo pajekerere handiti. Saka please, zvaunenge wapiwa tenda Mwari, zvawaitirwa izvo zvezvo nevanhu vasingakuzivi vasingatotenda Mwari, nokuti hama dzako chizi dzinenge dzati dzakukuitira, dzinenge dzakonewa kukuitira. Vamwe vanhu wo from nowhere votaura ngatibatanidzei tiitire munhu uyu chinhu tibatsire handiti. You don't get to make demands on us, please. Ndati ndipaite clear ipapo, because sometimes maybe and ndichapinda this life kuti igare kumusoroko handimaona kuti mupote muchidongorera muchirangaridzwa handitika. Kana kwaya pano wabatsirwa nemweya werudo rwevanhu handi muri kunzwisisa, ende musati disappointe. Kana uchinge wati uda kubatsirwa tikakubatsira last minute uda kutichinjira hatishandi tichidaro. Kana wangu uchifunga kuti tinokupa keshi mumaoko, aiwa tipe keshi mumaoko, because tinokuziva experience yekeshi, we know it
we know it. And saka iko zvino kwaane dambudziko rako takakuudza guys kuti usaexpect kuti hanzi tinotokuindisa kumba. You go home because kuti zviri kuitika paground tiri kuzviziva. There's no need kuti tikuchengete muno tokubatsira nhasi next month wodi wabatsirwa mwedzi unouya wodi wobhadhara kana iri rent wabhadharirwa mwedzi unouya mwedzi unokore mwedzi unouya wobhadharirwa nani. Kana uri utano hwawabatsirwa nzirapiwa muno uchipedzapo unoda kudya uri kumba unoda kudya vari kumba uchaitigwa nani. Saka paground kuriko vari kuziva vari kugara sei naiti vari kuziva vari kugara sei. Munonzi kuti munhu wese ane mari yekuti akarwara anoflya ouya kuSA kana kuna nemwe nyika vari kurapwa. Let the truth be told guys, vari kurapwa. Anditi saka please ndozvanachida ngotizivisa neizvozvo izvo. Anditika kuti anyway katike kuti advantage yevanhu vanenge vaita mwoyo wavo wakanaka pano padhiaris hazviwanzo kuitika izvi. Hazviitiki zvokudaro zvokuti unongobatsigwa from Norway nevanhu vasingazivi total strangers. Anditi ngativei nemwoyo, ngativei neunhu. Anditika ndozvanoda titaure tosangana pachikamu chinotevera tichinosangana navo kuJoburg uko tichivaona kuti tavakwidza vadi vaenda kumba. Home is best guys. Chero zvakaoma zvakadii chero muri mu1 room asi hauna kufa. You don't walk around looking over your shoulder kuti ndikune mapurisa era kuchera kune home affairs ekuchera kumashure kwangu. Handiti zvikuru sei kana usingashande muno. Kana uchishanda tinoti uri kuwana something. Kana usingashande munomu wogarira kudla iyo poloni kuzimbabwe iriko poloni uko wogarira kudla icho chisipatlo kuzimbabwe uko unongonochigadzira chako sipatlo chingori chingo chaunongonocheka nepakati kwete nepakati so nepakati straight kudai wocheka wobvisa choita 4 maparts. Anditi wobisa chemukati chachi andika woisa acha yako woisa poloni yako woisa acha ya lettuce yako woisa kana uchida zaira yako woisa kana zvaunoda pachigwa ichi wovhara wozvila zviriko kuzimbabwe hapana chisiko. Animona vari kuzimbabwe vari kurarama upenyu hwakatonaka kudarika upenyu hwedu muno muSA. Ndochokwadi chiripo upenyu hwakanaka chose kudarika munomu kudarika isu munomu tiri kutotambura munomu. Andimaona saka please ngatirambei regei kubva tiramba kuenda kumba kuti sekuti kumusha hakusi kana zvinhu zvisina kumirira zvakanaka. Inda kumusha unoita sota kuti you never know pamwe ruoko rwako rwuri pakunoita mari kumba kwete muno muSA. You never know. Ngatiregei kurambira muno asikana kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Kana zvinhu zvakamira zvakanaka umbodzi tishona nezvako tesho kuda kuti ugare muno. Handi but musoro kuti zvinhu zvinondipira ini guys handitombonyari vanhu. Problem tine peer pressure yevanhu yekunyara vanhu vanozoti kudii ini ndinongorogedza tundu yangu mai mwana ndona kuti ndoita sei nema-assets angu ndorova pasi. Handimaona handisori chitomboendorambira munhu nokuti life ndeyangu haisi yemunhu. Hakuna munhu anondibatsira kana nechingwa kana zvanyanya kundiomera. Handimaona saka ngandifarire kuenda kumba kana zvinhu zvaoma. Hono sort out your problems dzako. Kana uona kuti wabho uchida kudzoka aiwa antibodha ringoripo wodzoka hakosvo woona pekutangira because South Africa iyi haisi South Africa yamaiziva 6-7 years back. Haisisiri iyo yamakuziva asikana munomu zvinhu zvachinja. Ndofunga mafuta acho ekubikisa munomu vanhu vachizimbabwe vari kuchema nemunomu tiri kuchema. Andika muno macho hazvisi kuituka maforera chete munhu wese tiri kutenga mafuta ne120 rands 2 lita taitenga 35 rand. Petrol aita tichitenga 21 rand last week per liter iko zvino zvitapinda mu22 rand 50 guys. By December tenge takutenga 30 rand per liter. Chiimagine 30 rand per liter unongochifamba nemota iyo mawara ekufamba nemota ekufamba nema-V6 ma-V6 ma-V8 kuti ite full tank 2.8 2800 tabva mu2.5 full tank ndiziro ndazvitesta kuda kuona inopinda full tank yemari zvizofuel yakwira 2800 fuel. Hanimona tichatotofunge tofamba nezvimoda zvidiki manje because ndo zvakuitika muSouth Africa muno. Tati tionesane ipapo right. Apa ndapedza apa guys. Tosangana maskacha anditika kuFairlands Randburg guys. Kune function iriko anditika broken crayons can still write. Hanimona they can still color. Broken crayons, we are talking of women who are broken, ladies who thought who are thinking right now the life is over for me, there is nowhere to run and this is no way out. It's better to take my life. It's better to say we are saying to you, you can still cry. You are a crayon. You are a blue, a green, a red crayon. You can still color mudikani. You just need a push in the right direction. And saka today anti kuFairlands ndoka tinenge tiri kokoni mamwe madzimai takaungana tichitaura nyaya dzedu tichionesana tichishare mu sisterhood murudo in one spirit and one accord. And saka ngatisangane, it's only 300 yako kupinda 3 wire yako gets you in.
and you can pay at the door. And if you look on the flyer, Panama details, you can contact the owner of the function and the budget 300 yako tosangana ipapo tichifara. And after that change tiri kujamba maspika. So since kuri kupfekwa zviri smart, handitika ndeye vakadzi kai vakakoshaka, vakadzi vanogeza, and those who bath in milk and honey, and unogeza. Asi after we are going to have mafaro, we are going to jump the speaker. Saka iwo zvaunongoita, tora hembe dzako dzekujambisa maspika kungedza ndakangopfeka kudai so idzi dzino dzekumapatika idzi wopfeka zvako, handitika after wochinja zvapera toshinyatsokujamba maspika. Handitika pafairlands number iripo, address iripo and everything. I'm going to see chatoisa paGoogle and topasivi. Asi ku Randburg, and it's a very beautiful place. And food is there, no one do wayo. Chikafu chiriko buffet, you get to choose what you eat, guys. So ngatisangane kokoka masikati anasi 1 o'clock, guys, be there. Handitika tobatana pachikamu chinotevera. Handisi kuziva kuti pane mubvunzo here, kana pane mubvunzo ndosopindura mucomment section. Handika kwaiko zvino, let me live and love you guys. Ndimbomhanya nditi pajosi timbonosangana nevasikana, because ndatozodelayer kuti ndipe mai ava chance chekuti vadi varongedze chibhegi ravo, chibhegi chavo. So ndavati haiwa huyai. Saka ndizvo ndati ndimirire tisangane izvozvo, guys. So yeah, God bless you.